Pamsori. Indakasungwa munamashi ndabva ndasiya Maki Gibson ndichimuchipa baba wako nokuti baba wake ndiye aichengeta kumba pavo. Ndasungwa kudaro ndakazomutitengesa foji yandakatenga $300 ndiwedzere lawyer muna machi ndabva ipapo ndabva ndatuma gogo vanonzi emachosha kubva kuPorto. Ndakavati gogo udzai Gibson audzi vakomana vekwaMukwenya ana Hyde Mukwenya vapise foji yangu. Iye Gibson ari kunzi akaramba akati ana Hyde vanozopa foji. Ndobva atora ngoro 20 zouni kuendesa kumba kwake. Upfu akatora 10 kg upfu 23, marasha panga pane 50 kg. Abati vanozoba ndichibudawo kuona Gibson tichikunetsana kuti tipe mavhocha wakatengesa foji asi kuda. Chinofadza nchekuti munhu akatengesa foji yake tauya naye pana. Kana ane mavhocha yake obudisa toona kuti zvinowirirana naye. Uye gogo vangu vandakatuma kuti Gibson ngaasapise foji yangu vari muno vanogona kupupura chokwadi. Handina kumutipisa foji yangu, ndakamutitengesa foji yandatenga $300 ndiwedzere mari yekuna lawyer yekudiwa $700 mumunda. Handina kumutipinda umo. Then pane zvimwe zvinhu list yacho ndinayo kana muchinibvumidza kuverenga. Ndakavati ndipe zvinhu zvangu, iye ari kuti anazvo asi va kundipa zvinhu zvipi izvozvo. Zvakawanda vanoti pane ngoro yechibage yakazara chibage yakakwirwa nagogo avo. Then manyemba pane 50 kg 8 90 kg 1, kuita ngoro yebhinzi, kuita joki, kuita cheni, kuita knapsack, cement, mapoles 3, kuita gotokoto, kuita mari yangu yemombe 290. Akatengesa mombe yangu, ndakamutitengesa mombe yangu yatekawakaya ndiyakuziva mari yacho. Kuita dhishi regrejo, kuita majembe ekutimbisa yai 2 netumapadza 3. Yapedza. Kama simenda bakara namba mali. I big one. Mapedza. Yapedza. Muombera uri mapedza. Right. Mukoma. Ini ndiripaku ndakunzwa baba kwavari kutaura kuti vakanditi Makia enda kunopa baba. Kwavaizondipire mvumo yekunditi inini tengesa foja yangu yandakatenga $300 inovandipa Maki baba vanochengeta pamba. Usati wakubvunza mubvunzo. Foja yavari kutaura $300 yanga iri 120 kg. Zavari kuti dzinokwana 6 days. Mumunda vakandisira hufu kuti inini ndikwanise kushanda nevanhu ndichipa vanhu iri labor yanga isingakwani 23 ma 10 kg twavari kutaura twatiri 18. Vakanditi 1 tora munhu anoisa anobvisa matoposi
1 otora munhu anonhingirenika anoisa mushonga sakakira zvinhu izvozvo ndakaita zvese. Ngoro dzehuni dzavari kuti 20 vari kunyepa. Ngoro dzehuni dzandakatora ipapo dzadziri 8 ngoro. Pavari kuti ngoro 20 tatutumawo takati toipinda nhingirini hamino tumatanda 4 but dziri ngoro pakabuda ngoro 8 dzandakatora. Huni dzaigara dzega. Kozoita pazvinhu zvavari kutaura zvekuti chibage, nyemba, beans, zvinhu zvavo zviripo. Ndakavati uye mutore. Vakanditi kumba kwangu usasvike. Musi wandada kunovaendesera zvinhu zvavo vakauya nevakadzi vavo. Ava vakasvika vakandibata vasati vanzwisisa nyaya yemavhocha yavanga futi. Vakandibata vakutoda kutondorova kutondibata kora. Vakanditi kumba kwangu usasvike. Nanhasi ndomamirira akaita nyaya. Mavhocha yavo ndinayo. Kumashandisira ndakaita mari munhu wakanditi ni usadzokorore. Ayo, wapedza. Anopataura mashandisira wakanditi pane munhu wakanditi ndipe mari. Ndakamupa mari iyo vakanga vataura kuti nditengese kudya ndipe munhu uye mari. Ndopa ndinoperereko. Vaita basa. Kufoja munda yeye kaika ayotakiwa kuti tumubetserera foja yemunda ndio yakashanda foja yemunda. Ndakashanda foja yemunda. Kwaziita sena. Ndashanda foja yemunda ndakatengesa ndakapa vakandititengesa foja. Upe Eriko mari ndakatengesa foja ndakapa Eriko mari. Imwe yacho yanga ndasara nayo yanga yasarira kuno ndakavabvisira bheo rokuti vabude kujera. Imwe yacho risiti yekwaloya kuti nazvo zvinhu zvese zvandikutaura. Patira kutambira Zvine makosa. right pamusoro iyi nyaya iyi ndandisiri kuda kuipinda nechikonzero chekuti ava vagara apa vese ava ihama dzangu. Uyu muzukuru wangu. Saka pandandichida kungobatsiridza handisi kuipinda nyaya yenyu. Asi pandoda kubatsiridza ndepekuti pajeke kuti hunidzi pawakatora hunidzi akazopisa foja uyu Ndini ndiwe waishandisa hunidzi. ndikashandisa hunidzo. Kura kuti ndiwe wakazopisa foja yese yemunda. Ndandiri kuitira kuti zvicolectike zvakanaka kuti kana kuri kuclaimwa kwemari kungoitwa macalculations emari toenda kumavhocha. Nokuti takadzoka kuti pane ngoro 20 kana kuti pane ngoro 50 iye ari ndiye futi akazoita basa riri achipisa apazo panongowekwa sekuti foja iyeyi haina kuzopiswa. Ndopana aida kungobatsiridza. Vasati vaita mubvunzo mirai wambonzwa here matauriro avaita kuti hana kutendera kuti ushandeko. Vakatuma vakadzi vavo vakanditi enda unoudza mukomana aite basa. Zvisiri zvokuti ndakapinda mumunda mavo ndisiri nini ndikuti ini ndikuda kupinda munda ndasingatoda kupinda munda mavo. Asi nokunzwa udzidziko kuti ava vakazopinda. Tombobatsirana munyina ndafunga mubvunzo wamabvunza sekuru waipindwa nababa apa mati mimi handina kungenda kuti iwewe enda unodaenda mutendeudza baba wako handiti. Asi ndinzwa munyina wayo ari kutaura kuti mimi mune pamakatotaura kuti patuufu matuti 10 ngati patutungani 23. Asi munyina ndanzwa achitaura kuti pane 2 twaari kutaura tumwe twese akazojekesa zvake tokaita sei. Asi pane twaari kutaura kuti makatitora kamwe chete upo matoposi tora kamwe chete wozopa nhengi mapanzwa ipapo mapanzwa pakaitika ndii hapana kuitika matoposi anga asipo. Saka basa iro rese raikomandikanani nyaya yakikweni ndakatuma ambuya wanga kuti udzai Gibson audze vanhu kwamukwenya ndo vakavaka mabhaundi. Pane mabhaundi pane zvese panga pane huni. Gibson ndiye ndiye Gibson ndiwo maita udze vanhu kwamukwenya kwamukwenya apise fuja ipapo baba meremiti berai baba tauti mubatsirana ndisudifende mimi tautongobata nyaya zvairi. Kana inini munhu achinditi hana kukutuma kumba kwangu kuti utungamirire basa ripamba pangu atuite basa ripamba pangu atireka. Asi achizotoudza vagomba utende munoudza mufati audze vanhu zvakati ari ndichaji ndiani sei musina kuudza iwo maudze kuti audze kwamukwenya
handimi kutuma kuti vazoudza inini kuti ndiudze mumwe munhu aite basa kuti utaura kuti mukutoti inini ndikutori in charge angaimtemba kokana mamusika mutembese mukuti omutuma iye kuti enda unoudza kwamukwenya muchitomuti akaudziwa nakugwa pandira kupinda ini ndipamatana kakutsanangura kuti mune foja yamakasiya yamuri kuti mimi makamutendera kuti atengese zvinobhadhara loya ndizvo zvandiki right icho kwacho kuti makamutendera ndizvo asi apa muri kumuti hamusi kumutemba saka muri kuti mimi pane fodya yamakasiya nohwando hwayo akatengesa yamusina kuzoziva kuti mari chakafamba sei iyo yanisanaisa ndakubhadhara mbeu ndakubhadhara mari kwayo yaikwana indakaita family miraika imi mataura kare mapedza ndika sita kuchibvunza mubvunzo maererano zvamadi zvamataura ndika pane fodya yamakasiya imimi andika ndo yamakamutenda kuti atengeso ndizvo yandinei zvakanaka yakanga ine hwando wakadi 120 kg right imi makasiya fodya yakanga ine ureba wakadi ndakatenga ma 50 cents ne 300 atati hwando kati huremo fodya yamakasiya makekisi mayaziva here chaingomhanya but chaikwana kuma 6 aiwa mazvoona kuti mukuita zvokufungidzira asi uyo akaipima kuti 100 nechi wati 100 nechi 120 kg andika imi mukuti hamuna kuidi hamuna kuipima andika saka kana imi musina kuipima maziva sei kuti yaikwana mabhera amukutaurira ndaitenga nescale ndichi 50 cents kg 50 cents kg regai bhadhara ipinda ndine urombo kuti nyaya yaita mafigures anoda nguva yecalculation nemavhocha kuavereka tinatsanzwisisa bozi yani nguva yakareba. Mr. Msemwa ndimusemwa nezi rega tiipostpone nyaya yenyu tozoikurumira kufa inenge yapinda toitanga nguva ichigera. ndinogara nemavhocha yake uyu akatengesa unoti ndiwe noti pamwaniso asi ndaigona kuti mavhocha iwayo yataigona kwaona pane wamatanza arimo munhu ari kukumirira here akatengesa akatengesera saka ndaonesa kuti mavhocha yacho ndiwe but nguva yacho kusvita ndoita kuti takukumbira kuti nguva yedu ndo yapera kuti tiite mafigures zvinoona totarisisa zvinotarisisa tatati toijambisa nekuda kwenguva plus ndanzwa haana zvakawanda zvari kukakavara maybe pamwe pamafigures akasenga aramba tosachangame tozoziva tinozidzana pa pamafigures plus zvimwe zvandanzwa zvezvirimwa ati ndakatovati ndikuda kuvapa ndinazvo asi tisingazivi kuti zvakakwana here semataura muri kuita asi ati ndine zvimwe zvandinazvo zvandida kuti ndivatambire zvandi nyaya imaipira kuti todazoziva kuti mafigures nezvamuri kutaura kuti ingoro here chibage zvakamira sei vachazenge vakutoudza kuti zviri kumba izvi votinyorera tozokupai kuti izvi ndizvo zvimozopokana kuti aiwa ari kunyepa apisiri handiti zviri kunzwika asi musati maende muda kutozoziva zvimwe zvachimusema zvinyora kuno zvamuri kutaura zvacho zvekuti kumba kune chakati zvamuri kuziva zvacho usazoti westira futi time handitika kukumbira ivo vane zvimwe zvavakanyora apa zvavawedzero vanisi kuziva vanofana kunge vachiisira vainavo izvi kumakira zvinhu zvekuti izvi nezvizviriko izvi hapana dambudziko nogona kuzviita izvozvo mazvinzwa musemona saka iti postpone yozopinda musi wa 14